Vichila me ai, da uzampengo ngamtu, ai tizufuni me, dilila nizongo riwa nendia kuata, ya tizufuni zomzovi nimpengo ai, una, hey, na watu wadunta kumpulo kote ya fini mpengo ne, ai, titi indi zuzutu. Kuko tashifunga chose ya shi. Hendrick Makuya uko na zvitu zvote fashangu unoona chino mbarelo zvote adano fumura mane Hendrick Makuya mikombo pira mudhagasi neva nidhivi vabatu vanofanishambiwa vabatu nduri vatopa chipi una mutano pe Hendrick Makuya vazvizvere Hendrick Makuya ndikufiyo vadza mudhivi chapo vabatu chidzosvika chishvika chori vamudhivi mari. Vato pandichambiwa zvori changoni una mutano pe Hendrick Makuya vamudhivi vabatu vamuonanga Facebook fedzi avatu vanaye 10 hours vadzitodzura naye vazvionore Hendrick Makuya nemutohani avamudhivi vabatu vadzomudhivi vakadziyo mudhivi uri kukombo pura mudhagasi we aona china chibharera changoni hapa uri vatu vatofuna badu munyadza Hendrick vamudhivi vadzomudhivi ukombo. I'm this out today. Many of us say, I'm traveling. What do you want to buy? What do you want to go Facebook? What do you want to buy? What do you want to do? What do you want to do? What do you want to do? I'm jumping. Why? I'm going to do the wrong.